Healing School. I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. Glory to God. This is the day the Lord has made. This is your day, and this is your moment. This is your time, the set time for your miracle. I want to say a big thank you to my father, my life coach, Reverend Dr. Chris Oyakilome, for the opportunity to anchor this segment of the program. Pastor, I'm grateful, sir. Thank you for all that you do for us. Thank you, sir. Glory to God. This is day 2, and we are grateful to God for what we saw and experienced yesterday. Yesterday, we took some life testifiers right here, and so much faith was produced. Power was made available, and miracles followed. Today is another day. We have live testifiers available here, around here in the studio to share their testimonies. It's another day of faith, another day of power. You know, we've been listening to different testimonies, even from yesterday's program. And again, we just prayed, making power available for anyone who needs a miracle. And I want to let you know that you are covered. Power is available. The power you need for the change is available to you. Faith is available. All you need is just to step in and take your miracle. Today is your day. And I want to remind you of what the man of God said yesterday. The man of God said, the power of God in a flash will sort through the nations of the world, and it will produce miracles and mighty work to be wrought in the lives of people. And so, he said it will happen yesterday, and it happened. He said it will happen today and even tomorrow. So you've got to look out for that moment and program yourself. It's your day. No sickness can hold you down. No power can hold you down. This is your moment. This is your time for your own miracle. As you listen to these testimonies, listen very carefully to the conditions that these people were healed of, how these conditions affected them, and then what they heard, what they said, what they did, and the changes that took place in their lives. So you can do exactly the same. We're going to be hearing testimonies from people from different nations of the world, those that participated from their homes, healing centers, and even in hospitals, and some others that were in the studio and got their miracle. So wherever you are covered by the power of God. And so just listen to the testimonies. Let faith come to you for your own miracle. This is your day. Glory to God. And with that, I want to invite you to watch this video clip and get ready for your own miracle. Dr. Mone, nhoroondo iri pano tigodzoka totaura zvakaitika kumupupuri uyu. In 2015, Garigorera 2015, he was diagnosed with nephrotic syndrome uyu as a result of akabatwa the chirwere experienced body nokuda swelling, kwechirwere ichochi wangasavati zvakanaka, musoro uchitema, condition was also achirwadziwa diabetes, muviri make, high blood pressure, and wangava neshuga, she lived with so much pain achitemwa and nomusoro. due to these conditions for 9 long years. Akaita makore mapfumbamwe Places and achirwara but saizvozvo. instead her condition grew worse. Wakaedza This was kurapwa the state when she asi registered for the healing zvaitowedzera kusvikira azonzwa pamusoro pevhuserere ReKuporesa Ratinopiwa naMufudzi Chris vakashumira paari
ari panhare, ndiye uyo ari kushumirwa ari ipapo, achinyengetererwa ari ipapo, kuti Kristu achimuporesa ari ikoko, kuti Kristu apa vari kubva vataura nekumuzivisa kuti apora. Chiregai tinzwe Mangalika achiuya kuzotitaurira zvakaitika kwaari. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, Mangalika is in the house. Mangalika ari pano nesu. And we make welcome Ngatigamuchirei Sri Lanka. Mangalika achibva kuSri Lanka. Ndiye uyo akuuya. Haleluya. Chiuya nomureza weSri Lanka. Kufamba kwemunhu akapora. Kufamba kwemunhu agwinya asimba. Haleluya. Notenda Mwari. Wow. Haleluya. Wow. Igaitinzwe nhoroondo yaMangalika. Oh, hallelujah. Glory to God. Haleluya. Mangalika, congratulations and welcome. Says, Nokorokotedza Mangalika. 9 years you suffered Wakarwara kwemakore mapfumbamwe. of your story. Igaitinzwa achitiudza rungano rwake zvakaitika kwaari. Ari kutaura nechirudzi chokwake achiturikirirwa. And I'm from Sri Lanka. My Pastor Roshan Vikramasinghe, Elizabeth Vikramasinghe, and my church from Sri Lanka. My pastors are Pastor Roshan Vikramasinghe and Pastor Elizabeth Vikramasinghe. Anotizivisa sangano rake kuSri Lanka ikoko. Really appreciate our pastors for giving us this opportunity to come and testify in Nigeria. පාරමී මට රෝගයක් ඇති වුණා 2015 ඒක නෙක්පොටි සින්ඩ්‍රෝම් කියලා වෛද්‍යවරු ප්‍රකාශ කරා. In 2015 I was diagnosed with necrotic syndrome. Wakabatwa chirwere mugore ra2015 changa chiri chirwere cheitsvo. ප්‍රශ්නයක් විස බීජයක් තිබුණා. Before that, from 2012 onwards, I was having an issue. I was having a burning sensation in my urinal area. Makore matatu asati abatwa chirwere ichocho waingonzwa kupisa mudundira make. සම ගොඩක් අපහසුවට ලැජ්ජාවට ලක් වුණා. So it caused so much discomfort, and I used to Saka nokuda kwaizvozvo body because I didn't have time to ai the washroom when I needed to. rwadziwa zvikuru achipedzisira zvinyorovedza nokuti waingokaruka kunzwa kuti unoda kuenda kuchimbuzi. I met several doctors, but they used to give me medication, but it didn't last, and I used to have the same Wakapiwa mishonga yakasiyana siyana asi yaisamubatsira. Mushure memakore matatu ndopaakazoonekwa kuti chirwere chake chakanga chiri cheitsvo dzanga dzisiri kushanda zvakanaka. Saka chirwere ichochi chaimukanganisa mupfungwa dzake. This condition causes to pass excess protein through urine. Chirwere ichi chaita kuti කරගන්න බැහැ. paanorasa mvura anobva arasa nezvimwe zvinofanira kunge zviri kubatsira muviri make. sugar මේ වගේ දේවල් මගේ ශරීරයට වැඩියෙන් ආවා. So I felt very weak in my body, and also Nokuda kwaizvozvo nokuti wairasa zvokudya zvaidikama nomuviri wake achizvirasa nemvura, high.
waipedzisira achishaya simba. situation මම ගොඩක්ම මානසිකවත් මේ ආර්ථික අපහසුතාවයන් වලට ලක් වෙන්න වුණා මේවට බෙහෙත් කරන්න ගිහිල්ලා. Also my body started swelling and Muviri wake wakatanga kuzvimba zvekare. so it was mentally Tapedza mari yakawanda achitsvaka kurapwa, saka zvanga zvakamuomera zvikuru. සිංහල මම ගොඩක් කරේ වෛද්‍යවරුන්ව ඉංග්‍රීසි බෙහෙත් කරද්දී ඒවා අතුරු ආබාධ එන නිසා අපි තීරණය කරා සිංහල බෙහෙත් කරන්න ඕනේ කියලා. The doctor said if I continue to take the medication it will cause many side effects. Zvino chiremba akatozomupedzera amuudza kuti Go for native treatment. akaramba achimwa mishonga iyo nokushandisa mishonga iyo zvanga zvichazomukanganisa zvekare. වෙන්න උනා ඒ බෙහෙත් තම්බන්න ඕනේ ඒවා පිටයි බොන්න අපහසුයි. නමුත් ඒ දේ කරන්න උනේ වෛද්‍යවරුන්ගේ ඒ කිව්වනේ අතුරු ආබාධ තියෙනවා කියලා ඒක නිසා ඒ දේ කරා. So we went for native treatment and we had to travel different places and Akapotedza nzvimbo dzakawanda achitsvaka kuti apore, so it was not chimudyira mari yakawanda, chimutorera zvekare nguva yakawanda. නමයක් තිස්සේ මේ රෝගේ නිසා ගොඩක් දුක් විඳා මං ගොඩක් ධෛර්යමත්ව වැඩ කරන කෙනෙක් මට ඒ වැඩ කිසිවක් කරගන්න බැරි තරමට මම දුර්වල වුණා. I was a very efficient person before I got this illness and then I started becoming very weak. මම මානසිකව ගොඩක් Asati arwara, munhu wakanga achigona kuzviitira zvinhu zvake zvakanaka, මන් නිසා asi ගෙදර ඉන්න අයට zvino nokuda kwokurwara ikoku දුක් විඳින්න ඕන. wakanga asisina simba That I used rokumhanya mhanya achiita zvinhu. Before that, I was a very strong person, so I didn't want people to see that I am weak. Saka wakatomboita nguva achidza kuti vanhu vasaona kuti wanga ari kupererwa nesimba saizvozvo. එහෙම ඉඳද්දි තමා මේ healing service එකට ආවා අපේ church එකෙන් අශීදුව. While I was in this condition, Sister Ashi from Sri Lanka joined online and got healed through healing streams in 2023. මම එයාගෙන් ගිහිල්ලා අහලා එයාට කියලා මටත් මේකෙන් නිදහස් වෙන්න ඕන නිසා මම ජීවත් වෙන ආස නිසා දෙවියන් වහන්සේ වෙනුවෙන් යමක් කරන්න ඕන නිසා මම එයාලගේ මේ කරුණා. So I went and spoke to Sister Ashi and I said this is my condition, I really want to come out of this condition, I want to serve the Lord, I want to be strong. Munhu wakazotaura naye hama munashe yakataura naye achitsvaka kuti angabatsirwa sei. healing service එකේ Pastor Chris Ndopakaudzwa pamusoro pevhuserere raMufudzi Chris. for July I got myself registered. Saka wakanyoresa gore rapera muna chikunguru මගේ නම කියලා යාඥා කරනකොට achinyoresa pavhuserere raMufudzi Chris ReKuporesa. වුණා පාස්ටර් ක්‍රිස්ගේ දේශනාවල් ඇහුවා. ගොඩක් අය මාව ධෛර්යමත් කළා. වචනය තුලින් මාව ඉගෙනුවා. මගේ ඇදහිල්ල ශක්තිමත් කරගන්න ගොඩක් අය මෙහින් උදව් කරා. So many others really supported me to build my faith. I used to listen to Pastor Chris's messages and I built my faith before I joined online. Saka asati auya kuzoshumirwa wakafana kumbotutira shoko raMwari mumwoyo make. කකුල් දෙකෙන් රස්නයක් දැනුණා. On the day that Pastor Chris, the man of God, ministered to me, I felt a burning sensation in under my feet and throughout my body. ඒක මට ඇවිද ගන්නයි අපහසු වුණේ පඩිපෙළ නගින්න බෑ ගොඩක් අමාරුවෙන් හිටියේ. So earlier I couldn't even climb steps. My legs used to hurt so much. මං එවලෙම පඩිපෙළෙන් ඉහළ පහළ දිව්වා. As soon as I felt that something happened in my body, the first thing that I did was I started running up and down. Paakangonzwa kuti aporeswa ashumirwa saizvozvo, wakatanga kugona kumhanya achikwira manera nokuti ndo zvimwe zvezvinhu zvaaikoniwa kuita izvozvo. I was totally set free. Saka musi wakashumirwa iwoyo achinyengetererwa naMufudzi Chris wakabva I want to give glory to God. asumburwa zvakakwana
ndokupora kwakaita. You can see Ndiye your uyo man of God ministering to you. achinyengetererwa achishumirwa naMufudzi Chris ari panhare. The soles of your feet. You healed. You're free in Jesus' name. It's done. It's done unto you. Since you got healed till today, what are the changes? Ngatinzwe kuti kubva paaporeswa chii chaitika kwaari. I like to stress myself and do a lot of work. Waakugona kuita basa rakawanda. I like to be like that. Haachadi kuita zvokoswera akagara kuda kumhanya achiita zvinhu zvake. I wake Simba racho anaro, morning, anomuka usiku chaihwo anotori nemhindu dzaanoita. I'm so joyful, I'm so strong, and I do everything with so much strength. Akunzwa akasimba chose achiita zvinhu zvose nesimba guru. And you got healed. Uye Connected online. Margarita uyu wakaporeswa ari kumba kwake, wakangopinda Vhuserere iri panhare. Talk to someone. Saka toda kuti ataure kuno mumwe munhu ari kumba, ari apinda Vhuserere irori ari kumba asi achida kuporeswa. Especially those from Sri Lanka. Talk to them. මම ගොඩක් කියන්න කැමති දෙවියන් වහන්සේව විශ්වාස කරන්න. ඇදහිල්ලෙන් ඉන්න දෙවියන් වහන්සේ පුදුමයි. උන්වහන්සේට කරන්න බැරි දෙයක් නැහැ. විශ්වාසයෙන් ඉන්න කෙනෙකුට ඕනෙම කෙනෙක් ඒ සුවය ලබා ගන්නවා. දෙවියන් වහන්සේගේ විශ්වාසය තුළ ඔබ සුවය ලබන්න යනවා. Our God is a miracle working God. So as you are connected, maybe Sagano, online or if you are here, kurudzira ReKupinda Vhuserere ari kumba man of God says, chivazivisa connect kuti everything worship when people are worshiping. You can vatevedzere zvose zvavanenge vachirayirwa kuti vaite, going online the testimonies nokuti simba raMwari rinenge richisvika kwavari and build up vachigona kutoporeswa will help vari kwavari your ikoko testimony. nokuporeswa kwakaitwa Margarita uyu. Thank you. What would you like to say to the man of God, Pastor Chris? Ngaitinzwe zvanoda kutaura pamusoro kuna Mufudzi Chris. ගොඩක් ආදරේ කියන්න කැමති පාස්ටර් ක්‍රිස්ගේ කැපවීම නිසා අද බොහෝ අයගේ ජීවිත සුවපත් වෙලා තියෙනවා. ඒ වගේම ධෛර්යමත් වෙලා තියෙනවා, ආරක්ෂා වෙලා තියෙනවා. I want to say to the man of God, Pastor Chris, I love you so much, and through the dedication, Kwanzi Mufudzi Chris ndinovada chose, healing to the nations, you have brought Achi healing to many people. farirawo I nyaya want to honor you yokuti for what you have done vari in our lives kuporesa and in the vanhu lives pasi of rose. other people. බයිබලයේ කියනවා දෙවියන් වහන්සේ කතා කරනවා මට වඩා දේ නුඹලා කරන්න යනවා කියලා. ඒ දේ පාස්ටර් ක්‍රිස් තුලින් දෙවියන් වහන්සේ මේ ලෝකෙටම කරන නිසා ස්තුති කරනවා. Jesus said in the Bible that when He leads and when the Holy Spirit comes, that you will do more than what I have done, and that is what I Sekuimbisa kwakaita see. Jesu Pastor kwanzi Chris, that is what is vakati happening. pandichaenda Give you glory. ndichakutumirai mweya mutsvene mugoita mabasa makuru anodarika angu. Ndo zvatiri kuona pamavhuserere iwaya amufudzi Chris. God bless you. Ndimangalika uyu. Thank you. Haleluya. Wow. Uchapupu hunonakidza, uchapupu hunoshamisa, ukuporeswa kwaMangalika. Uyo akaporeswa ari kumba, kapinda Vhuserere ari panhare, kureva kuti nyangwe iwe unogona kuporeswa nhasi uri kwauri ikoko. Haleluya. Glory. Haleluya. Are you here today? Muri pano here Glory, nhasi. glory, glory, glory. Haleluya. You know, he's rejoicing all over the world. Pasi rose unongori mufaro chete. Rufu haruchina mukana wokushanda, zvirwere hazvichina mikana yokushanda. Simba raMwari
rapararira pasi rose. Ndiro dzinoporesa dziri kwose kwose munyika imwe neimwe dzichiporesa vanhu, nokuti izuva idzva, izuva rako, nguva yako inokukorokotedza. Glory to God. I Haleluya. have another testimony. Ndine humwe uchapupu, hama dzangu, toda kuti mugare pasi This video clip, muone and we'll be right back to tell the rest of nhoroondo this. iri pano, tigodzoka totaura zvakaitika. It was meant to be a happy occasion in Wakanga 2016. raifanira kuva zuva Preparation for a wedding rakanaka for some muna 2016 and in the paakanga process, achigadzirira with hepatitis B. muchato. A series of herbal treatments were recommended. Wakabva abatwa Each dose of the treatment kuti instead, chiropa chake chasina kumira zvakanaka it rather nokupiwa mishonga yakawanda, she became bedridden. asi She couldn't walk. hapana zvakabetsera. Kapedzisira angogara akavata asisagoni kuzvibatsira ega. Her organs were badly affected. Nhengo dzomuviri wake dzakakanganiswa chose, ndokuzowanikwa zvekare ronga nebundu muuropi, In the midst of all these, she nemwoyo wake wanga usina kumira zvakanaka, advised that the ndokubva ozobata pamuviri. Vanachiremba vakati pamuviri apa pabviswa, asi wakaramba akaramba achivimba kuti Mwari vakanga vachazomubetsera. Ndopaakazonzwa pamusoro pevhuserere rokuporesa ramufudzi Kristu, ndopaakauya kuzonyengetererwa namufudzi Kristu. Mufudzi Kristu ndo vatiri kuona vachienda kwaari. Haleluya. Wow. How do you know you have a heart condition? Wow. Ndiye ari kushumirwa, ndiye ari kuporeswa uyu. Paper here says brain tumor. That's not a heart condition. There's also a heart condition. Zvirwere zvava zvakamomotera, mwoyo wanga usikushanda zvakanaka, chiropa changa chisikushanda zvakanaka, wanga akaoma mitezo, Lady, hapane pamuviri, and you're just 27. hapana makore 24 chete. You are 6 months pregnant, Nhumbu yake yanga yane mwedzi 3. and your name is Peace. Wow. You're crying. Wow. Wow. Hallelujah. Hallelujah. See, Smile on her face. I'm happy for you. Hot tears burned down her face as she looks deeply into the eyes So of that the man of God. next healing streams, you come here with your baby. Wow. Hallelujah. Pato akabva atoudzwa achinzi uri kudzoka nomwana wako Precious Lord, pavhuserere rinotevera. Ndo zvatoitika, ndo zviri kuitika kwaari. for peace. Kuti Kristu ari Your kumunyengeterera. name is peace, and you're giving her peace, and she will answer and live her name. Oh, thank you, Hallelujah. Lord. That devil is out of you in the name of Jesus Christ. You're Mweya healed. wetsvina wadzingwa maari, Thank you, Lord. wasungunurwa, Thank you, Lord. for your love. watoporeswa, watopora. Haleluya. God loves you. Haleluya. Thank you, Lord. Oh, haleluya. You're here. Haleluya. Peace is here. Ndo pakatoporeswapo. No, don't run. You're pregnant. Don't run. Okay? Haleluya. Peace is completely free. Wakabva atosungunurwa zvachose, zvirwere zvose zvikabva zvatoenda. Wow. Ha, zita rake anonzi Rugare. Peace. Peace in Ari pano peace. ladies and Ndiye gentlemen. That's the hama God dzangu, is Basi. ngatigamuchirei peace. Zita rake rinoreva rugare. Hoyo ari kurezva mwana wake, ari kukanda mwana wake mudenga, achiuya achimhanya. Ndo zvinoitwa nemunhu apora. Oh, haleluya. Kuporeswa kunoshamisa chose. Ah.
Oyo. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Mwari ngavakudzwe. Peace. Iwe You rugare. are a miracle. Kwanzi uri chishamiso chikuru. So you are already here. Wow. What a miracle. Wadzoka sokutaurwa kwakaitwa naMufudzi Chris. Brain tumor. Wanga moyo wake wanga usiri kushanda zvakanaka. Aine bundu muropi, akaoma mutezo, ane And the man of God from nhumbu yemwedzi mitanhatu. spoke Hallelujah. words and said, talked about the peace of God in your life, peace coming to your life. Mufudzi Chris The man of God said, vachimushumira vakanga vataura in the next tanga ari kuwana rugare muupenyu hwake. tell Oh, us what hallelujah. you hear. What happened? Ngaitione Tell us. zvakaitika kwaari, ngatiudze zvakaitika kwaari. Haleluya. Wow. Kana chiso chashanduka, hachambotariswa kuti ndiye pisi uya wanga achinyengetererwa, taona achinyengetererwa. When I was about to Wanga akuda kunoroorwa. Murume wake ndokubva kuti vambonoonekwa kuti havana kukonondombera here. Ndokunoudzwa kunzi chiropa chake changa chisina kumira zvakanaka, asi vakabva vachata zvavo. My first child is 7 years, my second child is 4 years. But two of them are negative. My husband, up to today, is negative. So when I went to the hospital, since then I was not feeling anything, no stomach pain. Paakaenda kuchipatara wanga asina chirwere kana musoro wanga usingatemi kana chii. He said there is a medicine that I will give if I take it, the hepatitis B will go. I was so excited. Wakabva Paid him. batwa chirwere Brought the first. chechiropa ichocho nobva wozopiwa I mushonga went back to zvikanzi mushonga uyu ndo wanga uchizoporesa chiropa chake, He said, asi take another dose. haana kupora. Wakabayiwa futi, He gave me the third dose. ndokubayiwa I kechitatu, noticed the next morning I could not asi stand up. paakabayiwa kechitatu Bed. chifumi chamangwana haana kugona kana kumuka. Stop going to school. Vana- Nobody to help. Vana vake vakatokona kuenda kuchikoro nokuti papasina munhu aivabetsera. They rushed Ne vana vamwe vaviri then this series vakabva vamumhanyisa kuchipatara ndokuno my brain to my leg, all my there was a lot of blood. ongororwa My lungs were kuonekwa my organs were failing. Nothing was working. mapapu anga asiri kushanda zvakanaka, nhengo zhinji dzomuviri wake dzanga dzisiri kushanda, asi wanga ane pamuviri. I was about 8 weeks pregnant. Ipapo wanga achingori nenhumbu yemasvondo emwedzi miviri. If you flush out the baby, how will I be fine? Are you Vana vana chiremba vakabva vati kuda regai but they should flush the baby first for them to let the timusvodzese mwana. I accepted. Uya ndokubva oti zvino kana mukati ndirase mwana ndisana ndapora here. I went and met the senior. Wakambobvuma, I talked to him. ambobvuma. Husband is a soldier. My husband is a soldier. Murume wake mumuto, saka wakaenda kumauto ikoko ndokunotaura namauto. Okay, they will call my husband to come. They called my husband for where he went to outside this because he's inside Meduguri, one of the bush there. They brought him. When we get to Vakabva vanodana murume wake, they asked him to sign. He signed. paaka Theater room. akabva auya nobva obvuma kuti mwana ngaasvodzeswe. I was lying down there. When I saw the material he was using to wash the baby, he started crying. He said, Asi "Why am I crying? paakaona I want to help you." midziyo yaida kushandiswa kuti vabvise mwana, And you are bringing akaona kuti midziyo yacho yaitaridza kuti yanga ine njodzi, akabva atanga kuchema, akati handichadi I'm going to
handichadi kuti mudaro mubvise murase mwana wangu. Akati ndakwenda Vhuserere ReKuporesa naMufudzi Chris. Akati Mwari vachandiporesa. 4 months time to come. He said we are talking of now and you are talking of 4 months time to come. Apa Vhuserere iri ranga risiri pedo, kwasara mwedzi mina kuti Vhuserere richisvika. Saka zvaita sokuti ranga riri kure chose. Saka wakabva atoburuka paanga akarariswa akati kana handichadi. Ndobva waenda kumurume wake akati tiendese kumba, handidi zvokuvhiwa. Ndokubva onotaura namufudzi wake. Ndokubva mufudzi wake amumbisa akati aiwa, regai tinamate. Saka vainamata. Nguva vaivata usiku hwose akasunura. Chiitaura namufudzi wake vachinamata pamwe chete. Zuva reVhuserere rasvika. Wakabva ati ndakwenda Vhuserere. Vaifanira kuuya vese kuVhuserere asi murume wake akabva atorwa akaendeswa kubasa. Ndokuuya kwaakaita kuVhuserere. Musi wokupedzisira weVhuserere ndo rwaakanonyengetererwa. Wakava ndiye wokupedzisira kupinda, asi wakati ndini ndichatanga kunyengetererwa. Ndo patamuona akarara kuti Kristu achiuya. How do you know you have a heart? I raised my heart up. It came because they medicine so much give me many complications that I don't even know what. I will be sitting down like this. You will be seeing my heart beating from my chest. My heart will be pumping. Paakanga ari kurwara zvozvo hana yaionekwa kurova. Chero akapfeka hanzu hana yaionekwa kurova, zvinhu zvasina kumira zvakanaka. Ndo paakanga ari kushumirwa naMufudzi Chris achiporeswa. Tarirai kushanduka kusiyana kwezviso. Apa wanga ari murwere achichema, asi onai kujeka kwaaita. Kwanzi kubva musi iyoyo wanga angova nomufaro nerugare. Wakabata mashoko ose akataurwa naMufudzi Chris. Akabata Mufudzi Chris akati uchazvara mwana wako zvakanaka. Akabata shoko iroro akaudzwa unzi rugare. Uchava norugare, akagamuchira mashoko iwayo. Mufudzi Chris ari kunyengeterera apa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Manzi achangoziva rugare chete. Achangoziva rugare chete. You're healed of the hepatitis. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your love and your grace. Come, woman, come. Wow. Watopora. Watopora. Hallelujah. You're healed. Oh, hallelujah.